Right, mastreets a social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aya ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri imozwa kuti zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosarira. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also ndine muzukuru wangu anonzi Devinyota wazukuru muimbi wegospel. Aiwa tinoona mavideos ake nekusubscribe paYouTube channel yake. Aiwa vazukuru ndoda kukuudzai chokwadi. Pana mwana watisingaziveka but vanotopedza masports panyaya yekuimba yemumhanzi anditi so ndikawanawo vanogona ndinopota ndichiuya nawo vazukuru ndichivasapota nekuvakurudzira kuti zvidi zviende mberi ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano panumber 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. So nyaya yandinayo vazukuru, mapost yanyorwa naMaititi naOlinda Chapel mai Nkomo na mai Maposa. Hondo yavo madzimai ava notoshaya kuti chii chiri kuitika chaizvo. Post yekutanga ndeiyi yamai Maposa vari kutaura ivo vachiti zvoni aiwa hondo yavakatoita iyaiya mazuva akapera ka kwanzi vakageina $3,000 in 2 days revenue yavo yeku Facebook. Handiti kuratoti hondo dzepamaFacebook page vazukuru, maFacebook pages akamonetiziwa aiwa mari inenge ichitopinda ipopa yemazviwa hameno isusu tisingaziva kuti zvomonetizwa sei tisi tine nhamo but kune vamwe ava vakangwarira mari vazukuru. Handiti ndofunga muri ngozvondera zvanyorwa namai Maposa. Mai Maposa mai Nandi Nkomo. Handiti vabva vanyorawo post yavo iri panapa natsoerengai vachitotaurawo zveshuwawo kutoti vamwe vanotoita mari pamapeji but vazitaura vakati averengai mega, handisi kuda kutaura zvakawanda mogona kuverengai. Right, ndo mapost andauya nawo ndachida kuti muone hondo kuti vanhu ava vachiri tongori nehondo vachingori nedaka. Handiti hameno kuti mainandi vachagona here kunyarara nekurega kupindira because mainandi ndo vanoda kupindirira nyaya nekutaura so toda kumboona kuti now vaziva kuti Maititi is making money from page ravo. Ivo vatu havasi kuzonge vachingotaura panyaya idzi kuti umwe munhu asaite mari. Toda kuona kuti vachapasa here muedzo iwowo. From ango Saint Olism ango ndochatatatuyo zokuratidzai. Imonyora comment section kuti munofunge nezvehondo iyi. Tichiti much love.